David, Ngezvei? zvekuita sei? Iyi Sunday shamwari inoika. Utori palive handitika. Inzwa unzweka. Uri palive saka tinoda kungoti uite sei? Ushare nesu something zviri kuitika Sunday ikoko kwamunoti kutora nzvimbo tiudzewo something. Zvinenge imanje kapiri. Hatisi kuziva anything chava zvada kungoshare nesu panapa. Izvo hatinei takatogara zviri pasi. Takatogara pamumvuri zviri kutotonhorerwa tiri panapa tiri musango. Uri musango? Hausi kuona kuti patiri pamvura. Oh, unani baba? Unani? Tinavo vakarara mumota. Ndanani? Tangeni mheno newebenzo iri pamwe. Usazopewa vanhu vanodhomoka ka because tiri palive apa. Aiwa hapana kudhomoka. Vatombotaurira vatombounga zvanotaura chiro. Vanotaura chirungu. Oh. All right, hari bo. Kawan. Ngori greetings. Tiri kumbosimbisa mafanzi ka. Ibo. All right, tobatana. Ngatimbotsvaga hangu maguest vambopinde panyanga tione. Sharp. Yeah, kawan. Tikumboone panapa kuti pakamira sei. 1 2 chat. So kune vari kuda kupinda mustudio hama dzangu ka shandisaiwo link riri pacomment section iro handiti ka mopinda mustudio motiudzawo kuti zvakamira sei, iri sei Sunday yenyu, kana pane zviri kukunakidzai, kana pane zviri kukunakidzai zvakare sununguka kuita sei kungokurukura nesu muzuva ranhasi. Link ndiroro pacomment section please. Uchinge wapindawo kana kuti usati wapinda sharewo link pamasocial media platforms ese akasiyana-siyana, tikurukure hama dzangu tione kuti zviri kufamba sei kwese kwamuri ikoko. Rangu zita ndinonzi Menas mwana wekwachibanda. Ndofunga mese munondiziva handiti ka. So takakumirirai hama dzangu tichitandara hedu uri musi weSunday kudai tichipanana mazano kana kunakidzana. Chero chamunenge mungori nacho hama dzangu uyai nacho tikurukure pano naika. So regai ndimbosheyewo this link kuitira kuti kana kune share the link. Let me share because munhu wese tiri kumuda panapa. Munhu wese ari kudiwa munhu wese. So let me share the link ne. Let me share the link. Period. So ndaona pane one apo. Thank you so much. Pinda mustudio hama yangu, shandisa link rauri kuona iro riri pacomment section iro. Nyaya iri pana pamuzuva ranhasi ndeye kungoti tikurukure tinzwe kuti weekend iri sei kwamuri ikoko. Kungave kwakashata unongotiudzawo kuti kuno kuMayers kwakamira kwakadai. Kungave kwakanaka unongotiudzawo zvakare. Chero chawangotiudzawo kuti tiite sei tive tinosheyawo tichitandara zvedu takagara kudai so.
uye zvakare kusati wapinda sakanganwe zvakare kuita sei kusheyawo this link kuitira kuti vanhu vapinde wakawanda. Naika ndo nyaya yacho chete hama dzangu muzuva ranhasi. So keep on sharing the link. Ndiri kuona wabva wadonha hama yangu. Ndinomba kuti uchaita sei uchadzoka within a short period again. Naika come. Come hama. Come hama wow, come. Come titandare. Yes. Hey, zvakamira sei apa? Ndipinze ka bo muri sei. Hapana iripo hapo. Uraupi studio mauri. Ndapinda ndasinga. Oh, unodya kuti pa WhatsApp calling. Otherwise very say weekend up. Muri right. Bo zvekuti takachikora. Weekend bo. Yangu inodhakwa. Quality inodhakwa. Quality. Network yako ndio yakadhakwa chete. Camera. Camera bo network ndio yakadhakwa. But anyway. But camera iri kuoneka. Network ndio kuti angese network yako ndio yakadhakwa chete. But yangu ameno iri sei? Yenyu chirungu chidobi chaiyo. Kunoku hai 4G kai plus haina unyowandirwa. Muzeti aisumbodrega kana zvasei inowanzobuda zvazviri. Quality ka. Kuno kungori ne 2 makambani ema network ka. 2 chete. 2 but 2 acho ka angandingoti 2 acho ese ndiye government me. Ari 2 kudaro ese atori government. But still zvawo zvakarongeka mukuona. Kune ma private company vane ma shares zvawo but havane ma shares mashoma. Saka zvese ndezve government. But phone yakadziya. Phone EY9 yamushandisa yechiru. EY9S 2019. Alright, chirungu. Government kunokuka. Bo zvekuti government yekunoka haite sei. Dati bo zvekuti government yekunoka haidhure vanhu zvinhu ka. Government is there to provide a service to the poor, saka havazodhure ndosaka network yavo yakachipa. Anisuzwika ndizvo. Network yako iri kudrega. Network yako iri kudrega yakatodhakwa zvayo. But anyway, unokwanisa kungoshare link iri kuti vanhu vaite sei vapinde timbotandare sezvo network yako iri kudrega. Alright, airi boga ndite share. Unongoshare link hakungotandara Sunday kudai. But apa ndandine zvawanda zvangaenda to share awo kaini. Apa inda itoda kuti. Ngoda kushare chi? Share. You can share. Alright, ndandishiti like especially my audience edu susu maZimbabweans. And what I can really say for now is that we have that basic mentality of complain asterek. We are saying kuti zvinhu zvakaoma, zvinhu hazisi kufamba bho. Wongo zvinhu hazisi kufamba bho, but whenever human being takes that mentality yekuti zvinhu zvakaoma,
hapana chinhu chaunoita chine musoro. So So I kudzorera think kumashure. for whoever is watching, I think it's now time for us to accept reality and pray to God and start working and find a way to make things better. Yeah, Hey, yeah, it is true, man. Strong message. Because wakaramba uchingoti zvakaoma ka chero zvakanzi zvanaka kana usiri kushanda futi ofuichika haufe wakambowana kana bread patable mahara handowaiziva. Hello, wadona apa? ichokwadi. A person So kamentality kekuti zvinhu zvakaoma that ikako complains complains a lot. Network yangu. ngati takabvisa that mentality yekuti zvinhu Zvinhu zvakaoma zvakaoma asi but ngatishandei I kuti think we zvimwe can zvive succeed. better. Takabvisa that mentality yekuti zvinhu zvakaoma ka I think we can succeed. Because kana kuna ana America ka kunoonwa kuti sei anozoti America Network yangu economy ya America ka network yangu ndinimbobuda mustudio network yangu yakadhakwa zvisingaiti. All right, but I already get your point. Thank you so much, my brother. Ne? Share the link. Yeah, and ndaona pane one ari Yes, papo, obviously naika. I'll share the link. I'll share the link totally. Yeah. Much love. Right, ndaona pane one aripo uyo handitika ngapinde mustudio atiudzewo kuti zvakamira sei tichingotandarawo kudai so hama dzangu sezvo iri Sunday kudai so ndio nyaya iripo. Unongopinda mustudio woshare nesu whatever chaunoda kushare nesu, chingave chakanaka chingave chakashata. Come please and share with us whatever zvauchataura izvozvo. Kune mumwe achatobatsirikana nazvo, ini ndogona kubatsirikana nazvo, kana kuti iwewe unogona kuita sei kubatsirikana nazvo. So link ndiro ramuri kuonera hama dzangu riri pacomment section. Ngatipinde mustudio. Ndaona pane vanhu vatatu, vese muri vatatu ndiri kudai mustudio. Please pindai titandare namukoma Menas Chibanda. Menas live in studio. Hama dzangu muzora nhasi. Uyai ndakakumirirai ndiri tii zvangu. Nhasi handisi kumhanya hama dzangu, tinotaura tinotandara kusvika taita sei kusvika taneta. Hanzi hello bo zvekuti hama kuri sei ikoko. Zvikanzi zvakare muri sei. Ini ndiri bo mwana wamai ameno ikoko, muri kuzvigonawo sei. Ndinovimba kuti weekend yenyu iweekend yakanaka nhaika. Zvikanzi okay. So ndakakumirira hama yangu kuti uite sei upinde tikurukure ikoko kupana mazano nhaika. Rega timboone 1 2 kuti pane guest here iroda kupinda apa, tibva tangoigamuchirewo nemufaro. And I think kuti vanhu vakawanda. Right, welcome. Hello brothers, zviri Mushe zvakamira sei zviripo kuda zvinhu akaitwa dzekurara kuno kwatiri. kutandara zvedu hakusi kuda zvinhu, akutandara kusocializa nevanhu kwakanaka. Mutora maziso akatsvuka nehope tatakutorara kakudo. Inguva iko 11:39 p.m. 11:39 39 p.m. Yes. Ndekupi ikoko? Australia here? South Korea. Manje kuno kunomboza kuti nguva kunokui 20 minutes to 5. Yeah, I know the difference is big. 7 hours. 20 minutes to 5. Handikuona kunoku zuva riri apo iro richitori pamusoro iro zuva iri rapo. Yeah, I see.
Kwako hakuna mvura, vanhu vari kumba kunaya stereki marare ndekupi koko? Oh, inini ndiri kuNamibia. All right, that's why. Yes. Because kwarare kuri kungonzi kuri kunaya naya. Saka Namibia desert. Yeah, that's the kind of desert. weather I want. Kunotiri musnow. Oh, zvairi desert. Ndofunga kuchikoro makadzidza nezveKarahari desert handiti? Yeah. Kalahari desert is part of Namibia and Botswana. Saka saka zvemudesert ndofunga munozviziva kuti mudesert hamunaye mvura. Kunoku ndofunga yakatotanga kutonayawo this January or December haingove mashowers. Wow. I think that's the kind of weather I want, because here in Korea is so cold. It's like winter. This weekend was the coldest. Kunopisa hama. Kunosvika kana 40 I think ndo kwandikatoda kugara ini, because yei. Kuno kwakanopisa bai. Handikuno chero kwakamuka kwakakwidibira ka. Pamwe kwakakwidibira kudaro ka. Harinyure zuva risina kupisa, no matter what. Really? Zvino kana rakanyura risina kupisa zvoona kuitika kana ka2 kana ka3 pagore, but kunototi kupise chete. Okay. Zvokunoti kana business rekutengesa magumbeze machi kunoku hakuna. Saka tinokwanisa kutengesa kune hembe dzinopinza mhepo kakunoku dzavanoti refrigerator pants for women. Freezer. Yeah, ndichataura ndega panapa. Host, are you there? Oh my God, host is gone. Host, are you there? I guess it's internet interruption and I'm left with the channel. So hello everyone, I'm Sheila, Zimbabwean based in South Korea, and my brother had said just jump on the line and say anything. So I will say anything. Yeah, related to 2021. Let's stay strong because we've come a long way in 2020. And if you had planned to study and you have resolutions to study, just go on with your resolution. There's still time to plan. If you can't enroll to study now, you can enroll and study later. And if you had planned some kind of business which was not working, just keep on pressing, and all will be well. Let's just take the day as it comes, and then let's always listen to the authorities when it comes to this situation that we have of COVID. Yeah, if they are saying mask up, if they are saying social distance, please let's follow that, because that will help us as a society. And I'm sure that God will see us through as the whole world. It's not like a Zimbabwean problem only. Even here in South Korea, we've been battling through and through. So we just keep on hoping that whichever way there will be some kind of solutions, be them medical, be them just God's intervention. Yeah, we are just looking for a breakthrough, because we are just like at our knees hoping for the best. And yeah, what else do I want to say? Because my brother had said anyone can say anything, any word. And I was not really prepared to be left alone on the channel, which has happened now. So maybe I may say something, and I don't know if it's related to this channel, but let me stick to just general comments about what to do this year as
a matter of motivation. Yeah. And I was not ready for this, but anyway, let me try and check if this live is still on, because it seems like my brother just lost the line, and I'm trying to figure out if the line is still working or I'm talking to myself. So, okay, I'm trying to look for the channel. Where's the channel? Okay. Just be patient with me. I want to check the channel with another account so that I know we are still live. If not, I will just drop down. Okay. Anyway, I was not expecting this. Anyway, let's see. Be patient with me. Oh, seems like. Wait. Okay, we are still live. Oh my God. We are still live. Okay, let me try to. Okay. We are still live. Okay, we are still live. I thought I'm talking to myself. So we are still live. So what I'm trying to do now is to give a word of encouragement to anyone. And if you don't know me, I don't know if it's it's legal. Yes, let me legalize it. I'm Sheila in Korea. I've been working and studying here for 10 years. So if anyone is interested in studying in Korea, any engineering course, just check me out, and then I'll give you all the tips and what else? Yeah, and because I thought my brother would just ask me about myself, and now he's down. But he left me with the channel, so I have to push until he comes back. If he can't, then I'll drop off, and then I guess it will go down. So we are Zimbos in Korea, like a small community. So if you are Zimbabwean and you have been wondering about South Korea, you can check some opportunities for studying and work. And South Korea and in the Asian community sounds to be a good place to be for studying engineering courses. Yeah. So if anyone wants to do engineering courses, masters and PhD, there are many scholarships through universities, and you can actually apply. Yeah, you can apply any scholarship through universities. And if you are lucky enough, you can get a good paying scholarship that you can sustain your studies while you are preparing for your what am I saying? Yeah, you can actually get sponsorship from your professor and do your studies, and the university can give you 100% scholarship, kind of tuition free. And yeah, I've seen many people from different continents coming for that kind of scholarship. Yeah, so I'm just randomly talking and babbling because I'm left alone in the channel. I thought I would just jump in and say two things and leave, but but here I am. I have to entertain you all anyway. So what do I like about 2021? These are random thoughts. I like 2021 because, as you know, it's like new year, new things. So new year 2021, we are expecting to have new things, new breakthroughs. That's my own expectation. And as the new year starts every year, I'm always like looking forward like to all the seasons, summer, winter, autumn, spring, that kind of thing. And just the new atmosphere that we get as we enter a new year is the same that I get when we just cross over to a new year. And 2020 was a busy and hectic year for many people. And I'm one person who also felt it, that 2021 was something else.
really it was something else, like something else. We don't really need to overemphasize it, but I really think 2020 was hectic, and we are glad that we passed that phase and we are in the new era now, 2021, and we are hoping that 2021, new opportunities, new jobs, new scholarships, new marriages, new everything, as the new year unfolds. Yeah. And I talk a lot, so I will talk until my brother comes back. And if you are not subscribed to his channel by this time, I don't know what you are waiting for. Please subscribe. I can't see the comments because I am in the chat. Okay, I see the comments now. Anyway, no one is typing and I can't see how many people are watching. That's why I wanted to use our Zimbos in Korea channel to type here and see. Let me see. Zimbos. No. His channel name Manas Banda, right? I hope it's correct. Okay, yes. Let's see. Okay. I hope I'm still live, or else. Okay, it's still live. Okay. This is a very awkward situation that I'm left with the channel without knowing what to say. But anyway, I'm a talker, so I will talk. So I was saying, if you're not subscribed to Brother Manas Chibanda's channel, please do so. Like, what are you waiting for? Subscribe. And if you subscribe, don't just subscribe. Keep on watching his content and enjoy and comment. Yeah. So, what else? I have some life lessons that I've learned like the hard way. I don't know if it's the time to say, because my brother had just said, just share anything, you may help someone. So recently I saw on, what is this called? On YouTube, on Facebook, someone said the anti what bucket of saying the things that you don't wish to do anymore. And that got me thinking, because I'm one person who has those many things that I wish I will never do them again. Let me look for that post and I'll share with you my auntie. It's auntie what? Yeah, which will say the bucket list. Yes, the anti bucket list things for me, like in general. Because 2020 has taught me so much, like so many things. So the anti-bucket list things are: one, I will never sit down and ponder and think and arrange anything. Just like worrying about something, I'll never do that, because 2020 has taught me to see each day as it comes. And if I have anything that I wish for, I just write it down and pray and just believe that it will come to pass. If you are here and watching, please comment something. If you are agreeing with me that you learned something in 2020, and please comment something and like, because I see 3 people watching, 2 likes. Why? Please, you don't like this channel? Really? Please like. Thank you for liking. So the anti-bucket list is that: number 1, I'll never worry about anything. I'll never plan too much about things. I'll never lose my sleep over anything, like to just plan, random planning. I'll never do that because it's not necessary. 2020 has taught me that live each day as it comes. That's my anti-bucket list for 2021. Number 1, I'll never worry about anything.
I will live as the day pass by. Number 2, on the bucket list, never. I'm a lady, yeah. So number 2, never trust anyone. I wanted to say any man, but let me put it broadly to say never trust anyone, because I'm one person who used to trust people easily, and I saw the repercussions of trusting people too much. So that's my anti-bucket list. Number 2, never trust anyone. Just if you have anything, any plans, anything you wish for, just tell God as the only person who can understand you. Don't share your ideas too much with people, because they will use them to backfire you. Yeah. But you can always discuss some things, but don't be too open. Like, don't be an open book to say people, if people see you, they will know, this one is going to buy a Prado, this one is saving to buy a farm. Just keep some plans to your own head and God only. Yeah. 2, never trust too much and never open up to people. I think it's 3 or 4 points in one. And my 4th or 5th bucket list anti-bucket list thing is I talk too much. Yeah, I have to try not to talk too much. No, that's natural. I'm just a talker, so yeah, that's not a problem. I'll keep on talking. In fact, I'll talk more. I'll not keep quiet. In 2021, I'll talk more positive things about what I want to see in my life. So, number 6 or 7, the anti-bucket list. Don't procrastinate. Just do things. Like, if you plan to do anything, let's say you want to settle on some bill, like you want to pay up something, you want to meet someone, you want to go to some place like visiting or travel, you want to meet some people in another city. If you have the time, don't over procrastinate and say, I will go when, because 2020 has taught me that if you want to do anything, just do it. Don't overthink about it. Do subtraction, addition, and division. Just wake up, shower, and go. If you want to go to China, just go. If you want to go to Japan, just go. If you want to go to Dubai, just wake up and go to Dubai. Not like say, every day you're telling people, I want to go to Japan, I want to go to Australia. If you have the resources and everything that you have, don't procrastinate, just move and go. I'm taking over a channel. No, what? Network yange yadona tiri kuAfrica kakudoko. Ndatopinda mutalking and the bucket list. I'm a talker, so I was like, Oh, that's good. Magetsi enge adonha saka yabve yangodonha one time. Okay. Iripo. Magenerator ekunoku kunoku magetsi hawanzoenda saka hakuna system yemagenerator iyi. Okay. Saka apa abva atongoita sei, abva atongogadzirwa quickly abva atodzoka. Iripo. So I was finishing up my anti-bucket list yekuti items. Ndataura one yekuti ndataura kuti I'm a talker. I said number 1. Okay. Anyway, but I was talking about not planning too much, because 2020 has taught us a lot of things. That was my anti-bucket list. So never plan too much. Never worry about anything. Just live the day as it comes. And don't be an open book to people, opening up your ideas too easily, trusting too much. Don't do that, because 2020 has taught us also a lot. So muri papapo ka
ichokwadi ichocho because dai Zakeyo akaudza kuti ada kukwira muti ka dai muti wakatemwa pai. Saka kana uchingoita iteya unoita hako wakanyarara serious. Yes. Yeah, ade tizwe pamberi. My anti-bucket list. And then Yeah. I said, never trust men. And even ipapo ndo anyone. pamaukanganisa manje ipapo. Oh. Ndo pamazotoita ka mistake ipapo mbichana. Why? Arodakidze. Right, ade tione kuberi. Let me share you to my other family members. But I think they are sleeping now. But let me just share. And the Zimbos in Korea, hello, ndianu amsindimera. Disu. So I'm trying to share to Zimbos in Korea. Saka kutorina maZimbabwe akawanda ka. Yeah, takati one day, not really much. MuZimbabwe akangofana nemuNigerian me. Why? Kwese. Kunana Korea uko. Saka manje, how do you communicate with anyone yo kunana Korea uko? Mostly muno Korea saka Korean language is number 1. And netuchirungu, if you are lucky to be in the capital city, kunotaurwawo netuchirungu. But kana uri kumachonyonyo, you really have to know some Korean so that you easily go about anything. Okay. But takatochidzidzira because for me I'm now like 10 years in Korea, so I can speak, I can understand. Ichokwadi akana neniwo futi kuside kunogo it was difficult at first days man. Vanotaura sign language Namibi. No, inini ndiri muNamibia zvangu ka, but ndiri pa border manje reNamibia and Angola. So zvapakaita pakangofana pamesina unongori muZimbabwe but uri pachi kana kuti uri pa Beit Bridge. So malanguage dzakamixana. Iwe uri kudhira makastoma ako aunenge uchidhira nawo ka, makastoma anenge achiuya zvakafanana kuti unenge uchidhira nemakastoma eku example yakanaka ndeyekuti unenge uri pamesina ka muSouth Africa ka uchidhira nemakastoma ekuZimbabwe anenge achiuya asingagoni kutaura chirungu manje. Saka taizotoriwa sign language ka. Mawani chaiwo. Yoshanda but iwe nekudawo business ka you end up wakutoita wakuzotogona. Yeah. Just like kunoku even maNigerian mazhinji anoita clothing and shipping. Vanotojoba chikorean ichocho vachitotengesa zvinhu zvavo vachihodha vachitumira kumusha. So isusu makastoma edu kunoku isusu maAngolians vanotaura Portuguese because Angola inge yakakolonizwa nePortugal. So iPortuguese chete saka but because Portuguese yekucommunicate nevanhu ayo hatakutoziva business. Vakutogona na toothpaste. Aiwa zvakutoti hauzoti zvekumakwawo ka zvekuchikoro unozofeila but because zvekucommunicate nevanhu mustreet. Yeah, I know. I used to have my roommate was from Portugal, from Angola. So I taught her Portuguese. So some lines I could understand. Pick up the conversation because it was like almost 2 years staying together. So like over the phone when she's talking to her family, I'm like, okay. Yeah, but Portuguese manjika yakangofana neEnglish. Yes. Okay, kana kune varida kupinda mustudio ka ndaisa link pazasi apo chingopinda ishandisa link iroyo. Right, zvakafana ndikupe mawords akafanana akawanda. Zvakafana kana pari pachirungu toti discount ka. Kana kwa Portuguese toti discondo. Yes. Ipapo ndotongwarirawo yanga kuno Korean, kune Konglish. Zvinozongosiyana mbichana. Respect pachirungu. Kana paPortuguese respect. Yeah, saka munaro vocabulary renyu riripo. Saka mawords akawanda anozongoiswa anozongoiswa chete. Respect. Zvakafana kana kuti Anton kana paPortuguese inenge kunzi Antonio. Yes, Antonio. Kana ingori no futi inoitwa kuti paChipwitikizi no ingori kana no futi again.
Yeah, So yeah, yeah. then wokuzowerengawo is not 1 2 3 iwo vanenge vakuzorowawo do stretch 4 single Yes, and ndautozwa Portuguese ndagara chidzwa every day quattros. vindi ndokuti 20 100 walibva kuti say 1000 ubva wati miri. So So kuna kana uri munhu study anoziva here koko. kuangola kustadika Mm. isusu takafoira chikora tombozive nezvazvo izvo. I mean like isusu hedu tiri vekuchikoro saka vazhinji vanowanzobvunza kuti kana ndikaona scholarship yekuafrica ikoko like vana Angola nauyu system zvinhu zvacho yavachirungu iportuguese here ikoko ndo zvanditotraya kubvunza. vanoti ipo vanotaura Portuguese kuzoti uzostadhe kuangora zvo zvanyanya sei. Iwo Zimbabwe itori panumber 1 panyaya dzeeducation in Africa uzienda kuangora. Como estas tinashe? hanzi comesta Portuguese hero. Hamushoona ichi tinashe chikasha zamba. Come tudo bem tafish. Bem, tafish. Handatongoona kuti tinashe iwe green ngapinde mustudio vanhu ngauya mustudio timbotandare zvedu panapa tinoona zvakamira seisi. Ndazongokubata ka mhenge muchiti kudizve ma mhenge ya muchiti tashara kudizve zvema bucket list kakuti ma anti yes hande kumberi bucket list anti bucket list dzatina 2020 tikati never trusting too much kuvanhu vechirume no. exam renyu rume mada kuripasa muchazongofoira zvenyu mirai hande. I'm not disclosing too much things because I know. Like personal things. Yeah. Just let me leave it like then. Yeah, because ndakambodhila nemaskama, that's why I'm saying that. Maskama, inotambika. Online. Mulife ka vanhu takaita sei takasiyana. Yes. Saka kumberi kwa. So as sisters, if there's any sister watching, even brothers, there are many men who are being scammed by women these days. So it's not one-sided. Yeah. You have a team who can speak Portuguese, I can see in the comments. Botardi, ari kuti good evening. Oh. Botardi kuti good evening. Something like that. Botardi, tafish. Tafish, ndega kuti pamwe fish kaze tafish. Neni mazakutanga kuti every time fish. No, apo tafish zvakangwana kuti hairi bo, zvakati fish. Pakaipa. Right, tikuteerera, tiri kunzwa, tiri kudzidza. Ma anti bucket list. Aiwa. Maybe next time tikajambira live yaindofanira uya ndakarongeka pana ndazombotenderera namo ndiri ndega ndichitya kuti ndikabva panosara pakaya vanhu because I know this thing about channels. Ukasiiwa pastream yard unotofanira kutobata gejo. Matogona dai ndasiya ari munhu wekwedu kunyika uku. Unosvika adona because kune data racho rinenge chidhura manje. Yeah, so Tinashe and who, please remember to give the host thumbs up. Yeah. Right. Anzi vose ndokuti you. Kana achiti vose anenge achiti you. Okay. Inini apa kuda zvinhu ndozati yangu vai 009. Yeah, 009. 009. Saka patinosvikawo isusu 12 yemunenge kunenge kwatoedza kai. Kwatoedza 12 yenyu mimi kunenge kwakutova kumbonoedza kwedu 5 am. Saka imimi maita basa imi. Tozosimudzira nechirongwa leta. So
ndosaka ndichinzwa ichiti good morning, good afternoon, good evening. Yes, yes, yes. Because we have to Because unonga greet everyone. usingaziwe. Unonga usingaziwe kazhinji kacho. Yeah. Okay, brother. Alright. Zviri bobo tobatana later. Alright, mwintu Mozomboperera later obrigado. ndachitaura ndasautukirai kukutukirai masubscribers here. Aiwa, mayaziya pasocial media. Okay, have a good time. Alright, good night. Okay. Rekatimbooni panapa. Alright, rekatimboona kuti panani panapa. You know what I can do as I prepare what I'm doing? I can stop camera. No, stop And- camera. Yes. And be talking and preparing for my sleep. As you look for someone. Ya, rekatimbooni. Vanhu vasina kupinda. Vamwe vanhu vari kuchechi ka. Oh, Ngatipinde yes. mustudio. But kuchechi dzinedzi 5 past 11 past 5 anenge achiri kuchechi ndiani. Asi lockdown Pakaipa lockdown, shut down completely lockdown chaichaichai. Tinacho chakazamba uya mustudio tinzwe zvakamira sei sei. Ari kupiko tinacho. Tinacho asida kupinda mustudio. Pinda chero wakavhara face yako. Kana uri mumagumbeze pinda wakavhara face titaure tinzwe kuti kwakamira sei. Yes. Tinogona kungodzidzawo zvinhu 1 2 ipapo handowaiziva. Right, rega ndi resend zvagain. Ndofunga havasi kuona linki. But link riripo riri pekutanga. Vanhu vanenge vachida, vanhu vakawanda vanenge vachida kupinda but dambudziko kana kuri kwedu kuZimbabwe hakuna munhu asingade social media kutaura chokwadi. Kuri kwedu kuZimbabwe dambudziko ndere data because rinodhura singamboiti. Kwemi munodiita neinonzi chidaderedza volume kuda neighbor yangu ine ichinzwa noise munomu. Munodi kushandisa Facebook live mozouploada iye. Oh, inini manje to be honest ka pasocial media apa handiri munyowani. Same here. Ndakatanga izvezvizvi. Right, ini ndakatanga musi wa 23 October last year. So far ndane 3 months. Maiwe masubscriber makawanepo. Vanhu vaingosubscribe. Kana mukatarisa pachannel yangu makaenda go through makatarisa kuti first munotarisa oldest video. Munoona rakanzi rinenge ndopanokuratidza ipapo ndaita sendakatanga rini. Then motarisa kana pandakajoina but kujoina kuopena inonzi chiko YouTube channel ndakaiopena musi wa 1 August pandakazotanga kuuploada musi wa 23 October. Okay, then I was using my channel for watching things for 10 years, watching YouTube almost every day. So ndikazongoti let me start sharing my experience in Korea, like almost, April, but I'm busy, so I'm not uploading every day like other people do. Just when I have something to upload. Yeah, munopana kundisendera link kana ndoite sendigare ndasubscribe zvakare. Link yangu hatikwanisi kuisa muchat umu, but I will comment on your videos. Namba dzangu dziripo, hamuna namba dzangu here? Ndichatarisa kana ndazomuka. Alright, ndogara ndichiona zvangu mavhidhiyo enyu, ndakatomboona iyo vhidhiyo yemukomana uyu akaisa mari pabhurugwa. Mundoratidza namba mondisendera link racho ndomandaita ndobva ndasubscribe. Vanhu vakawanda Billiot abva azodisappear sezvi. No, Billiot ari kuZimbabwe. Dambudziko manje ri kuZimbabwe. Network yake inge ichikata. Okay. Saka abva zvekuti tinenge tingatombonatsonzwanana zvachose, saka abva angoti regai ndiite off. Ima hamusi kunzwa kuti network yenyu neyangu tiri kutotaura pacall chaichai isiri internet. Ndikutozviona. Kuye kune strong network. Zvino kuZimbabwe unenge uchibata ma 3G chichi, saka
zvinenge Yeah. zvakadhakwa. But vanhu vanenge vachitoda vedu kunyatsokutoona. 100%. Hakuna munhu asingadi social media, anenge achinyepa munhu. Pane kuti hausi kuda pane kusada. Vanoti havade vayaka. Vanenge vasingazoti zviri kufamba sei. Ndoda kupa example, hakuna munhu anotaura kuti handidi mota. Handidi imba yangu. Akanzwa munhu anotaura izvo ari kunyepa munhu. Unongotaura kuti no inazari handina mari, handisandi ane mari yekutenga mota. Kana handisandi ane mari yekutenga imba. Munhu wese anongodawo zvinhu zvake, munhu wese mota yake, imba yake, murume wake, mukadzi wake. Zvese ngoda chinhu chako. Maona mai. Saka panenge pakaipa. Handimbooni new comment yapinda yanzi. Ndaiona. Ndingatove panapa ndakaubata kana muchiita live streaming vanhu ngavanyore something. Ini ndangoitawo zvongojuma, it was not booked. Ndangoshayawo zvokuita ndakati harikatire sei timboende pamhepo, haushaye 1 2 wanda sei. Okay. Kungoti dzimwe nguva ndikanatsobata muri palive time ende ndakamuka ndine channel yebrother yangu nefoni yake, saka kazhinji ndozoda kushandisa channel yake kuitira kuti vanhu vanenge vari kuZimbabwe vakwanise kuzomuonawo. Anoita nezvei? Mirai ndinyore, ndiri kutoda kutojoina nefoni yake. Zvemusic. Zvemusic, zimdanzo. Anoproducer kuma upcoming. Ndiani zita rake? Haasi popular. No, enga managers. Anongo editor cheto. Kutora mavideo. Ndingenda kuti vamwe ndi DJ Fantani na Levels ka vakasungwa vakomana. No. Uyu anotova editira. Saka chinji ndoshandisa channel yake kuitira tisaita kunge isiri active. You know, as you type kuchannel imwe unenge uchizoadvertisa wega. Ras futi koko mune access ye-internet, saka unenge uchiita sei uchimubatsira. Yeah. Izvozvi ndinoteerera naizabhuku vanani ndichindokomenda kuti vatava nemanyu views. Ndiye akaita kuti ndiite zveYouTube because ndai monitor channel yake kubva Brian monetized ndichitarisa kuti maviews awande chi. Even now I need to sit down and put my tags, mavideo ana maviews mazwano. Maybe nyaya malockdown. Inini chakazondipa sometimes kuti ndiite zve-social media zvika. Kuno kudhata rekuno rakachipa zvimwe zvinhu singaiti. Kunodhura but I get for free. Kunoku munombozwa ndakaita sei? Kushandisa wifi kunoku inodhura. Not inodhura, wifi iri slow. Kunoku ndakajusa inini 60 rands. Ndinopiwa inini 12 gig data. Very valid for 7 days. Wow. Then from 12 midnight to 6 a.m. inenge isingashandise that data yaro. Internet is for free. Okay. Then wakajusa yo 1500 rands. Unopiwa yo 2 months dzekushandisa internet unlimited. Saka handiri muri kuona manje. Saka ndaizongondoona asi wakasaita aya mapromotion anenge ariko, mapromotion atone no almost makore akawanda aripo. Wakaijusa zvokuti uda data risingakasike kuexpire zviye rinoexpire kana after 6 months ka. Airo rinodhura manje lo. Saka obvious unonga kuita sei you will be forced kuti panopera 7 days you can recharge again another $60. So
unotoona kuti at the end ka munhu wese everybody andase anokwanisa kuafforda $60 every week, so company inotomeka mamillions wakati because obvious 90% yemasubscribers vanenge vakuita se vanenge vakutokwanisa kurecharge that $60 pechi. Yeah, saka kuna kuri kutorwara ndakutombotungidza hita yangu mama mbopisa, saka ndokutozwa kuti maane kachando. Managers production, pindai mustudio hama, pindai mustudio naika. Shandisai link riri kumusoro soro kwekutanga pamakomenziro. Mopinda motiudzawo kuti zvakamira sei, anything chamunoda kungoita sei kushare nesu chingakwanise kutidzidzisawo kana kudzidzisa vamwe kana kutisekesa kana kutisuwisa, anything chamunacho hama yangu pinda. Link ndarisa pekutanga naika. Pekutanga. Rega timboone Managers Productions kuti anoita sei ari kupinda here. Managers ndio wakati ndio brother yangu. Oh. Ngapinde advertise basa rake apa manje. Ngapinde advertise basa rake. Okay, let me but ndasati akamboisa ma settings nayo iyi. No, okay. Let me see. I think ndokona kuvhara camera because andakuita ma settings echannel yake. Let me see tingabaya inoita sei. Because apa pane ma followers akawanda, saka wakapindawo hauchayo 2-3 waenda sei vanozotouya kuzoita basa. Let me see. Allow mic. Allow, because it's my first time to use this phone. Yeah. So zvinenge zviri ifoni rudziko. Ndiana ivo vana LG. No, vana LG. Right, pane munhu ada kumboshare link apa ne. Rambai muri papa da kushare toni pane baita guest apa. Ndima akupinda. Right. But yave yatanga feedback. Mushandisa one phone. Ndamute. Yaiko zvinenge yanani. But zvandiri kutaura ndikuzvinzwa futi. Alright, mirai da kumboshare link iri panapa just 1 minute ne. Just 1 minute. Da kumboshare link. You can mute me. Alright. Just a few seconds. Just few seconds. JV. Yeah. Party. Unowanza kuvhara inonzi kuwana. Kuvhara 1 tani. Okay, I blocked my mic. Don't mute ipa. Because all the phones are in one room, so you can leave just one. I can do one. Mute me. Mute, yeah. Or let me try to. Sheila in Korea. Mute. Unmute, yeah.
ndamuta ya first account. Yeah, yes. So now Yeah, this now is anger right. managers. Yeah. You can advertise. Makatigadzirira TV pagore rino. Hello? Hello, anger managers is asking what's up for your channel this year, my major resolutions. Hey, what is going on here? I think pane connection breakdown. Connection breakdown. Okay, I think let me drop. Connection breakdown, man. Connection breakdown. Let me check what is going on. Let me check. Musab the Amazang. Let me check what is going on. Let me check quickly. Let me check quickly. So kunevaroda kupinda mustudio nai shandisai link randasapa comment section iro naika kupinda mustudio mutiudze kuti zvakamira sei naika pindai mustudio mungo share nesu everything anything chamungango share nesu handitika pindai ndambenge ndina assistant wangu panapa so apa handisi kuziva kuti chii chiri kutora nzvimbo vabva vangodonhawo. Thank you very much my sister nekutipawo nguva yenyu. Rambai makadaro, zvinokudzwa zvinotendwa. So regai ndione kuti kunani kumaguest Okay, brother, thank you. I think I had muted myself many ways. Oh yeah, okay. Thank you so much man. Pekupesera nesa kunzwe pamazopinda that imwe ye. Anger managers, I think tora nama echoes even though ndakamuta imwe. Oh yeah, but I'm very much happy ne. Number dzangu munokwanisa kunyora comment section, munokwanisa kusave then maita sei mozosendera message. Munosenda link +264 ne. Mirai phone yangu iri kupi? Save in other phone handitika. Yeah, mirai ndinyore. Then kana +264 ne. 81 700 2800. 2800. Yeah, okay. Then brother yenyu anokwanisa kana ine access yeinternet ka anokwanisa kuuya zvakare tomuinterview. Okay, these days IT yakadonha but last week vavatori neinternet iri strong. I will tell him ndomupana dzenyu futi. Anongouya tomuinterview because takamuinterview panapa hashayo vanhu 2-3 wanda sei vanoto Okay. So nganditi good night ikoko mangwanani nganditi mangwanani akanaka. Yeah, usually ndo time dzatinorara zvedu kunoku. So okay, thank you for having me. All right. Have a good next night. time. Yeah. Okay. Next time. Okay. Bye. Yeah. Zvakamira sei hama dzangu apo kwese kwamuri kune vachangoti batawo rangu zita ndinonzi Menas mwana wekwachibanda. Muzuva ranhasi zvairi Sunday kudai so hama dzangu pindaiwo mustudio muchishandisa link iyo iri pa comment section iyo. Kana mapinda
mosheyawo nesu nyaya dzamungade kusheya nesu muchitiudzawo kuti dzingave nyaya dzakanaka, dzingave nyaya dzakashata, dzingave nyaya dzinorwadza, anything chamungasheya nesu hama dzangu, tiite sei tichitandara iri Sunday kudai so. Shandisai link iyo iri apo iyo yandaisa pa comment section. Ndiri kuona pane munhu 1 apo. Sununguka hama yangu kupinda mustudio, chingoklika pane link iro, waklika woita sei ubva wapinda tokurukura hama yangu. So ndakakumirira hama yangu, pinda usakwate. 1 2 1 2 pinda hama yangu, pinda mustudio, pinda mustudio. Zimbos in Korea. Yes, social media is good. Yeah, social media, obvious, social media is good. Kufambidzana nenguva. Nguva ine yatiri inei haungatauri kuti social media yakashata. Hakuna zvakadaro. Ndo zvitongoripo, kutamba iri kurira. Social media is good. Ipoint iyoyo. Ndiani aripo futuyo? 1 2 1 2 1 2 1 2. Regai tuone kuti panani 1 2 apa. Pindai hama dzangu, pindai. Ya, pane vanhu 2 apo. Zvakamira sei. Nyaya iripo nhasi hama dzangu ndeyekuti unongopindawo mustudio woshare nesu any information yaungado kushare nesu. Ingave inosekesa, inotsamwisa, ingave motivational speech, whatever chaungashare nesu hama yangu, pinda, shandisa link riri pa comment section iro naika. Ngenani pachindevere, pachishona pindai. Pachimalawi handichazive manje, but kana iri Portuguese I think vanoti chi endra. Aiga endra. Pindai hama dzangu, tione kuti tingakurukure nhau yenyu zuva ranhasi apa. Munhu wese kupinda mahara. Be free. So Jagwe phone yako. Oh, okay. All right. Andodzoka, I'll be back. 2 viewers ndakakumirirai hama dzangu. Ndiri kuona pane 2 maviewers apa, ndimi wandakatomirira imimi. Yes, how are you brother? Fine, good, proper. 2 maviewers ndakakumirirai please. Ndakatokumirirai, handisi kuzodona kusvika mapinda mustudio. Mapinda. Pane 3 maviewers. Ndakakumirirai 3 viewers please. Pindai mustudio, shandisai link yamuri kuona iri pa comment section. Muchinge mapinda then moita sei motaura nesu kana kuti moshare any information yamungade kushare panguva inoi, ingave information inodzidzisa, ingave kana whatever chaunacho, dzingave kana dziri nyambo, pinda utudze nyambo idzodzo. Chero quiz, pinda utore quiz idzodzo. Chero une advert yauda kuita sei, une something chauda kuadvertisa, pinda uadvertise panguva inoi. Takatandara kudai so, nekuti video inei ichaonekwa nevanhu vakawanda, thousands and thousands. So pinda hama yangu mustudio, link ndio riri pa comment section iro naika. Rega ndimboona apa 1 2 kuti pane aripo here apo. 1 2
pindai mukutadza kupindira kana zviri kuvhara kuti munopinda sei nyorai pacomment section apo ndikuudzei kuti unoita sei unopinda sei palive because unoona uri kuda kutopinda but usiku kuziva kuti zvazviri kufamba sei nekuti hakuna munhu anoziva zvese handiti ka neniwo ndaisatombozivawo pandakatotangawo zvesocial media asi kune someone akaita sei akandidzidzisawo saka hapana chakaipa pakudzidziswa nhaika ngatipinde palive naMenas Chibanda the Zimbabwean YouTuber one ane chimuti ndini wacho timboona apa panenge paita comment apa one Zimbabwean YouTuber akajamuka hanzi naMonica Nambu Dindilula hanzi Menas yes thank you so much Monica ndini wacho Menas ndini wacho the Zimbabwean YouTuber alright kana musiri kuda kupinda mustudio ka muri kuda nyaya chininyorerai comment section ndiite sei ndikurukure nemi nyaya eni yamunoda kundiite sei nditaure nemi tichitandara nhaika uyai comment section mutaure nesu 1 2 best you are the best so people I see ya vanhu vanenge vasiri kubatika ndo maonero andiri kuita aya manje kuti vanhu vanenge vasiri kubatika otherwise vanhu vari busy kumabasa kana kuti vamwe vatorarawo kune dzimwe nzvimbo so havasi kukwanisa kupinda mustudio kana kuti zvakare vamwe vanhu venge vane chido chekuti vapindewo mustudio vataure neni Menas Chibanda asi dzimweni dzenguva havanawo data bundles so what can I do now? Should I end this or should I wait for some minutes kuti maybe somebody angangopinda? Let me wait few minutes tuone kana pane somebody apa reka sei ari kuda kupinda. So far pane 00 pane 0 viewers 0 viewers 1 2 1 2
Dhongi rinodya zvarakarima, dhongi rinodya zvarakarima, dhongi rinodya zvarakarima. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Pindai mustudio hama dzangu apa. Pindai tikurukure, pindai tikurukure, pindai tikurukure. Timbobate hwani mbozha yangu ndinzwe kuti zvakamira sei apa. Timbobate hwani mbozha yangu ndinzwe kuti zvakamira sei. Wani. Wagwan. So regai ndimboshare link nhaika. Rambai muripo hama dzangu. Pane link rada kumboshare 2 minutes. Tuone kuti hapana rada kupinda mustudio here apa nhaika. Rambai muripo. Rambai muripo. Party. Madau. Victor. One two. Uyai hama dzangu, uyai. Ndakakumirirai. Don't disappoint me. Do not disappoint me. Do not disappoint me. Rutendo Kagande. Vanhu vanenge vari busy apa. So I think this is the time to end this live broadcast, because it seems like there's no viewers neither. Takati mboone 2 minutes apa tonoti hapana mumwe angapinde here tisati enda this live broadcast.
tendayo muziki wakanaka tokuguma woti maziso maoko mapumbu pamwe nepfungwa ngazvitibatsire yebo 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 yebo. I don't want to end this broadcast, so I am keeping on waiting. Ko Jakwe, Jakwe. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Where are you people? Please don't disappoint me. Yeah, I think regai nditende hama dzangu kune wese zvake auyawo pathis live ndotenda zvakare kune wese zvake akasubscribeawo pachannel yakanzi Menas Chibanda MANASS ndo spelling yacho yaMenas, then spelling yaChibanda that is MC no not MC CHIBANDA. Akasubscribe wese ipapo, thank you so much. Kune vamwe zvakare vasina kusubscribeawo but vari vanopota vachionawo mavideos edu atinoita. Ndoda kukutendai zvakare hama dzangu munodadisa. PaFacebook zvakare ndiripo, sorry, munongoenda paFacebook monyora imimi kuti Menas Chibanda mobva masiyawo maita sei malaikawo malikes ndinomada nekuita sei nekusiyawo masubscriber zvakare. Moenda zvakare paInstagram mosiya manyora zvakare kuti mosecha zvakare kuti Menas Chibanda mondifollow paInstagram. Ya ndaona pane 1 aripoyo. Zvakamira sei hama yangu? Kuchingochida kupindawo mustudio ndofunga pane link randaisa rega ndiise futi just in case auna kuona link ka. Ya ndadzokorodza kusenda link. Uchingochida kupinda mustudio hama yangu, link riri pacomment section iro, unoridzvanya woita sei wobva wapindawo mustudio, then tokurukura pano tichionesana zvakawanda wanda. Ingave kana angave kana makuhwa chaiwo unawo uyanawo, anything chaunacho, kana kungopindawo wotiudzawo kuti zuva ranhasi renge riri sei. So ndakakumirira hama yangu, link ndiroro riri apo pacomment section, pinda mustudio. Usheyewo zvakare this kana uchinge wapinda uudzewo vamwe zvakare kuti Menas Chibanda ari palive, vanoda kupinda vapinde mustudio naika. Anyway, zvinoda kutendwa izvi hama dzangu. Wese apindawo aona, thank you so much. I think ndo pagumirawo live broadcasting yedu. Ngatisanganeiwo pa next video, pa next broadcast zvakare, or pa next video. Tatenda siyabonga kakulu, tatenda zvikurusa, muito obrigado. Hama yangu, sorry, ndaona paita munhu 1 aripo apo uyo. Ndendada kutoita sei, ndendada kuvhara studio, asi kana uchinge uchida kupindawo mustudio, shandisa link rauri kuona riri apo iro, riri pacomment section, wopindawo mustudio. Kana wapinda mustudio tokurukura eni zvaungada kuti tiite sei tikurukure, dzingave nyambo kana chingave chaunacho,
pinda mustudio hama yangu tisati tavhara because ndofunga tangosara nemaminutes mashomanana kuti tiite sei tichizvivharise nekuti tabvira kudhara ndofunga patone 1 hour and 25 minutes nemaseconds zvakare. So I think within 2 minutes unenge waita sei unenge wapinda kana ari munhu ari kuda kupinda mustudio live. Or write something ku comment section uko kana usiri kuda kupinda zvako. Just write something kuti tizive kuti yo zvakamira sei hama dzangu. Kana kune varida kupinda mustudio please pindai because tada kutoti live broadcast ichipere. So shandisai link iri pa comment section iro kuti ripinde. Ndofunga tasara nemaminutes mashoma zvawo. Kuma 5 minutes time iko tenda kuita sei tenge takutovhara this live broadcast. So pinda mustudio if you are interested. Tikurukure muri kukwata kupinda mustudio here? Muri kukwata kamera or what is going on? Muyakwata ikamera or ikamera yakwatisa or kamera iri kushikisa here or what? Yakona kukwata kamera. Ungakwati kamera. Ingakwati kamera panenge papinda comment apo regati mboone. Anzi naniko uyu ndianiko uyu. Anzi na Monica Menas Chibanda. Yes Monica. Thank you. Ndofunga wabvira kudhara uchita sei uchiuya comment section. Thank you so much. Dzakasvika pana past apo tobva tangovhara kana pasina aripo because zvinenge zvatodhakwa. Past tobva tavharapo. 1 2 asingeneni varida kupinda mustudio hama dzangu link iro riri pa comment section iro pindai just because tada kutovhara pakasvikawo kana 1 hour 30 minutes pasina apinda siyavhala tobva tanongovhara. Ndiri kuona pane vanhu vatatu apo hama dzangu. Kana pana arida kupinda mustudio ngashandise link iro. Link riri pa comment section iro nga. Kana pana arida kupinda mustudio arine something chaarida kusharewo nesu ingopinda. Only few seconds left kuti tivhare. In less than 30 seconds tiri kubva tavhara this broadcast. Tichinge tavhara tozosanganawo pachikamu chinotevera. Isikamu siyatevera.
So for now ndinoti bye bye bye, tatenda.